Atize maoko kativhure dare. Zakari. Unabuliwa bachena. Anabuliwa bai? Bachena. Anabuliwa bachena. Una makore mangana ame? 22. Sorry. I'm sorry. Nino ndauya woni nyaya yangu. Murume wangu uyu ndoda kuti andikudiro pachena. Kuti ari kundida here kana kuti haasi. Pamusoro pemagariro atakaita kumbo. Unogara sei? Ndiri kushungurudzika nenyaya yekuti tinoti takarima. Anoenda unotengesa chikafu. Chese usara chikafu tiri pachikona. Zvokuti ndakangoti ndatengesa ndiri kugonotsira masaga kana 5 nguva inoita. Zvokuti ndinozosvika muzhizha nesisina chinhu. Nezvazvinhu ndakutongomhanya-mhanyawo. Zvinhu zvinotondishungurudzawo. Kozouya Ngirini matauriro kuti ndakamubvunza kuti baba mwana wangu zvifambisa sei zvinhu zvatiri takarima. Ezvinezvi takatoti mafotari dzatakarima gore rinori. Akaburitsa akaendesa. Takasarwa ne5 bags ndodzakasara mumba. Esi hadzisiri 5 bags nekuti takatobvisa tiri kuendesa kuchigayo. Uye vanhu vakauya ukumba uku wemaricho. Ini ndino kubikira. Mombe ndinofudza. Endeni kunze kuti mvura inenge chinaya ndiri muberere yacho akarara mumba. Ndanofudza mombe ndakada kuti ndipinde mumba kana. Ndorowa zvishuwa kuti chuo changamira muona mavanga esai. Muhembe umarimo. Ndinonzwa shungudza kubata pamoyo. Zvinotirwadza zvinotitambudza. Matsananguri ari kuita vadzimai vangu panyaya yekuti takarima handina chandinovapa kunyepa. Chandiri kuti kunyepa kurima kwatiri kuita ini nevadzimai vangu. Adzimai vangu havapinde mumunda nechokutanga. Chepiri, adzimai vangu ndakavaudza zvandiri kuda kuti vandiitire pamba havaiti vanotaura kuti handisukuda. Toenda panyaya yechikafu chanenge ndatengesa chavataura kuti yezvinosvita hani masaga 5 haatopera. Ndodo kumbira kuti vandudzo kuti vane gore ravakarara nenzara here kati ravakaenda kumaricho kuti ndashayiwa chekudya mumba. Isu tichiroka tiri pamwe chete. Makarima makwana masaga makarima kunonori takaita 3 and a half. Sake makatengesa matani mangu. Ndapo ndakapisa sofa ndakapisa wasara 5 bags. Wasara 5 bags. Katrichana. Mira wasara 5 bags. Sake chimwe chisi chakaenda ku chipage ndakatengesa. Makatengi pari zvinhu zvindakandobhadharira vana mari yechikoro. Imwe mari yacho haisati ndapedza kutotora pachikacho pandakanochisiya pari kuti chidoniswe nemakumari. Mari yakanaka. Adzimai vako vachitaura nyaya yekufudza mombe. Ndizvo kufudza mombe taita zvemajuti kune vamwe.
ini pandenge ndiri adzimai ndakabereka nepsi display adzimai anenge vane munhu ndokufudza munhu saka kutaura kuti kana adzimai unda adzimai kumombe wakuti havapinde mumunhu ayo ipapo vanenge vachipinda munhu ndinotaura kuti havapinde mumunhu ndonori azoti nomunoteerera basa redu ndoro ratapfekera masuti ndozvavataura havapinde mumunhu saka vakuti vanopinda mumunhu tine mazuva atinenge tisina mombe isusu tikava tingatiite zvakati panotitaura kuti handiti iwe unogara nani ndinogara nemadzimai kupi vaiponipapo hakunai chairman wakamboisonyaya une chairman tikatoadzimai avaende munda takatoisa mudare yakatonga ikanzi kudii takaenzaniswa nyaya yakapera kuti yakabatani madzimai vakanzi vakaita sei vanonyepera murume iwo kana mukadzi achitaura kuti orit naye asikana ngatimutaura isi tangoisa kwamuri nokuti kana sabhuku achitonga akatokena kuti uyu murume biyama ndosati akutodawo madzimai masabhuku kuti nyaya yetu iita sebhalansi nokuti pane kutonga kumwe kwekuti varume kusiri right chiyangwa nzvimbo yakudada kuipa mukadzi uyu murume uyu akarima 3.5 tons avasiya 5 bags ore rino hatiti vari right here vari werewere here baba havasi weroka 5 bags aisa bhuka kuti kumuda mupisa moni ari kutongera fevha wabvunzwa mubvunzo amai awatiwo havashandi ava vadhara avanje vanoteerera ndisati anyerera zvangu mbona varume ava usamuona wakapusana wagara kuno vanotodhira nevanhu vanenge imi wati mukadzi anenge ari kumombe mombe wabereka nepspray ari kushanda sei ndombi chinhu chine kungoungewo chautendanisi newe uzondiwena naapa nepspray haisi tauri ndiongodai ndokuzava kuti ari kushanda streki ndombi ukubvuma saka ari wrong ndiani iwe nemukadzi iwe wrong kwamai ava vana kushungurudzika here kana iwe waita decision yekutora 3.5 tons wotengesa without consent yemukadzi iwe nemukadzi musikawirirani musina kubudirana pachena kuti zviri kumbofamba sei hapana kakudzvanyirirana herani hapana nekudzvanyirira inini ndinotengesa chibage ini ndakarima chibage ka ndotengesa ndorima naafa navo vangu varafa kana ndichikubuda unotengesa chibage vanoziva kuti kutengeserei uzizwa nometa kuti vanyingi navangu but vanokwaoza ndaenda ndochitengeserei warachiwo unomubatsira akakwanira uyu ndi akakwanira uyo inonganganoita mhuri yake asi uyo akakwanira waita 3.5 tons ndikanzolodhere mumota unotengesa mudzimai asingazivi iwo hausi werewere vanhu vakuru avangokusira murodhi kuti vaone kuipa kwako sabhuku wako ndoda kumuona ini ndindaenda kuita nyaya iyi sabhuku ndakasvikira usiku ndakaenda kune vanhu vemakomiti members achama nawiri apa ndekuti nawiri murume wemudzimai vane nguva vachigarira nawiri zvokutoti musi wakapedzisira kugara pasi uyu murume wanga atotora shereni atopa mukadzi murume uyu atori nomukadzi waakutovakira mukadzi uyu hatobvumiri hanzi kufamba chaiko anozviroverwa kungofamba kungozi anga abuda amboenda hanzi anozvirovedza watune 20 years 22 warorwa nemakore mangani 16 kweiwongwa nemakore mangani 20 mamusinaye unogara kwaithoni mamusinaye vasikana saizi yakona mbano zvinokupingudza because munhu abuda mumbano zazvo kuti izvi ndakambozvitwa zisikaskiri ndotoisiya haachada kudzokeredzwa skiri imwe chete unaambochirwa chidobi chimwe chete
azibude ndone mautoro ndo aungasingaone vana size yako vanodudza nokuti chinhu chaura kuita ada kudhamba mwana abvisa kusiya 5 bags uda kudhamba zvakangwara chibaba kwaisa kuharare kunani kunani murume aiva achitenga asina zita sahokama waipa chibage wavimba naye zvotoza kuvimba nemukadzi wako kumuudza kuti takusiya 10 bags kana 25 bags wakasiya 5 bags baba 3 times half a day wenzunongwezi kuchingana wenzunongwezi kuchingana saka vanhu vadzidwa zvimwedzi unovana vangani unovatatu munodya mabhagi mangani pasongo two saka gore chapera no 5 bags mozokuwa gore ikuwatawa pakapakwa pasongo 5 bags kupedza gore kusvika muna May gore rino uwana 3 times upedza sekuchinja nekabidi yautaimogadi arikuenda kutenga chibage pabhidhi re$8 wotengesa rake re$3 iyo ukunzwa musha urwara musoro utema wanenguva yakadii chirwara enda tikuchaja unorova mukadzi atoravaro enda kuti kuchaja unorova mukadzi une mombe ngani kupa une 2 inosaina muise nyaya yekuabhisa mukadzi uchiri kumuda unomudii muchengetei kana akapedzera kupinda muna machi vekomiti vachitaura vaiti zvese zvari kuita osikuti murume akazowithidhrowa shere nanga ari kuisa pamberi pachef akazowithidhrowa muchotonga atsuhwa nekomiti ndobva zvese zvinoitika zvokuti haana chikafu kana chianzikana madzimanoita se ngatifanira mombe tifanopa mukadzi zviri simple egona anagona wake injini gono wakewo mukadzi unomuda kana wati umumuda nditi vanhu vese vanzwa kuti umumuda nditi ukagumisa waranonga zakuini chireka udzongaza akagumisa kupinda pamba kurini muna machi taura aiwa ngatenge nenyaya yekurara ndoine basa uyu kumba kwavo kwavo sadza ritori iwo 5 bags wamusezo akatoenda kumba kwavo saka dzaanoskorova zvokuzorova zvazvo but akutongokombe no 5 bags but otherwise nyaya hombe nekuti iwo futi kamumba macho wazopinda aiwa amana teererai adzimai vangu
Mbatya dzangu vakaramba kundiwachira. 3 chimwe chi. Adzimai vangu havandibikire chikafu. 4 chimwe chi. Adzimai vangu vanondituka inini murume. 5 chimwe chi. Adzimai vangu vakatuka vabereki vangu. 6 chimwe chi. Funga ndomukuperera ipapo kandizvo. Kazi asingagezi ngamutira natatu. Anotarisika zvakaita amai pavagere apa iyo. Ndisina kugeza kurudzwai. Kugeza miri wako unofanira kuti ndisangane nawo. Omirai. Number 2 no unobvunza wako iwewe. Zvavanga vasiya kugezesa nyara handika havakwanisa kuzigezesa semwana mudiki semukadzi wako. Wakamboendere kuna atete kana kuna mbuya eiziva kuti uyai umuno kana mukoma wake kana sisi vake kuti uyai kuno muno zvoita aziva yangu yanga vainako. Ana mbuya ndakaenda kakauya vachimbotigadzirisa vakatosvika pakutobata shangu vakatorova adzimai vangu ana mai nanasekuru. Gore riviro gore iro rino muna December. Iwambobva naye ku16 years kusvika iye zvinezvi ku2020 2022 inzwa chamati papa 16 years vatora mwana uyu apa aiva ari right wozoya 2022 gore rineri ndopowo chitanga kuti mukadzi uyo hayageza mwana mukadzi wako achiri mwana mudiki dzidzisana zvishoma nezvishoma zvezvenyu zvichaita zvakanaka ndomagariro anga tichita tichirerana takadii. Saka wakabva wabuda kaubayiwa handina Saka usema mukadzi wako here. Mukadzi wako une mwana wanaye. Usema mukadzi wako here. kusema handisi. Akana uchitanye. Inini ndakubudza kuti Mukadzi wako une mwana wanaye. iwo wadi number 1. Watiwo kwapedza kurana naye mari mwezi. Tazokupresa sitiri what hagezi. Saka unchi chikwani ndechipi? Apart kuti kuti kudazivere. Ndoda kutaimira kuti nhasi ageza. Vakaseka munyararaka. Seke munyararaka. Pakati pako iwewe nomukadzi muri vaviri. Atingati anoziva ndiani. Pakati penyu muri vaviri. Vese munoziva. Isusu sokuona kwatikuita kuti mukadzi anotoziva kudarika iwe. Nokuti ukaona mukadzi anoziva kuti kana tarima tinofanira kusiya chikafu chinokwanira pagore. Kuti tisazorima makabhichi kuti chinosunza chikafu. Mukadzi anoziva zvakanaka. Iwo hauzivi. Because tutoona kuti mukadzi uyu akangwara kudarika iwe. Asi maone wandaita. Pamai nini uko ndokuenda chikafu. Unofadza mai nini. Ndozvashandwa nokumbira kupinda mumbezo. Auya navo here mai nini. Unauya navo. Ndandina kuvamo. Tivaone kugeza kwavo. Yeah, ndipo vanomira tikutenderera. Vangu vakazvikana Anania kana oda kuramba mukadzi oshereketa. Anania kana oda kuramba mukadzi oshereketa. Iwe hausuda mukadzi. Unonyadzisa mukadzi wako kuti waida avhure makumbo kugeza iwewe. Iwe. Unavana vangana mai? 3. Nyeka. Asingagezi. Asingagezi. 3 vanhu. Arumeka. Wachibvambutaura kuti koma kungoda kuisa sheni unatokugadzirira komiti. Nyero. Wangu walikuisa. Ndakuudza kuti iwe wasuda mukadzi. Kuritsa. Hakuna kuswera uchinesa munhu. Kuritsa kuti mukadzi. Inzwaika. Inzwai ziri mudzimba idzi. Wakasangana naye rini? Mari mwesu. Uchiita sei? Ndichishandisa makote
Kana tindi kunyepa zvakutaura anokuburisira ikati rake kuchipatara shuwa vanhu akabaiwa apedza kupiwa ringi kuti ndikuti kusangana naye zvisina maprotect zvine chekuita negesa iwo wakasangana naye neprotect kuti auzoda kuti aite mimba ndizvozvo kasa hagesa futi gesa ikoko ndokwa ari kusemera chinhu chake ka uzaveza taura muchaje anoshora amai munode chikurohwa kwamukaita uyo anorwara uya kurwara muchaunga chakadai so ndingada kutaura kuti wangu agesi handimuvanza ndodaidza atete amai mazuva zvataura anzi amuitasi amushanu irathikumbiraregera isuda kugadzirisa but maitiro waita asi uneka kushora kauri kuita mukadzi wako uri kumunyomba uchindekarara naye neprotector achinyomba mukadzi wake vana 3 ambuya gauya avatonyarawa aiwa kuona benzinde rake kudzana nokupudza uyai kurewana namama wako manje azvitwawe nanumwe namunyina wako sekura kwaru uya padhuze seku wapererwa tererai kati toshiba ndakamboita nanamwe vakatomuvavanisa Penise munhu ndisingagariko zvandongozivawo zvangu anyaya yekunetsa pakugarisana pakushuwa ndakamboenda 2017 taurisai mai ndakaenda 2017 kumba kwawo vandishedza kubatsirawo mbeu dzavo munhu shuwa tikasvika tikabatsirana ndaiona kuti mwana achiri mwana muduku wakutaurirana utsanana hwacho saka ndaiona kuti achimwana chitoo aiwa dzidzisa anoti ase anogona anokura achiri mwana muduku saka ini ndakambosvikawo ndobva ndaitawo zvandaita ndichimudzidzisawo ndakafunga zara ndikasvika ini ndikatoona mabhaketi shuwa bhaketi rakazara nemanapeni ane honye saka ndikasvika ndikatorawo ndikanoacha ndichidzidzisawo mwana zvakanakanaka 2017 ndobva ndazodzoka 2020 teereraika vane vana saka 2021 ye ndakasvika ndisina chaonaona chaita sechachinja amai guru ndakavaudza ambuya vake dai mamuri vamwe masvika pamba pane vana mavaonesa kuti vana vagarisane zvakanaka nekuti inini uyu musikana uyu haasi kwangu ini ndinoudza chikomana paanenge ari rungu pane kutaura kuti gara zvakadini nemudzimai apa nepapa chidzidziso zvandoita andokwanisa pane pamwe pandisingagoni kuzopinda ini zvakanyanya nokuti uyo anenge asiri okwangu zvinenge zvakutodawo mimiwe mupindo muita se mubatsirana nemwana asi makazoona amai ava kuti pane zvikuitika mwana mudiki uyanga uripo wavo uripo kana izvozvo ndikatoti dai vanchinzi panoendi kana mamiriro andikaona akaita taizvainzi izvozvo kuda kuenda anoda kubatsirwa chete inini handidi kuti imba ifanire ndinonzwa kurwadziwa mweya wangu nokuti kana paakandifonera kuti amboenda kurwara ndakati ndakatopavu ndikati pafoni mudzimai wako mudzimai aya ndikati chii chiri kuitika amaikudzi matadza here kuyanana yakamboyananiswa kuchechi nhasi yayananiswa futi kuvhileji saka nhasi yakuenda futi kudarira mambo chii chiri kumboitika matadza ungowirirana mane vana vatatu vane vana vatatu kutaura zvinhu zvakanaka fanira mamazvironya achitaura kuti akatengesa matani mangani echibaba hamuna kuti
aiwa pa muno mataura zvishwa ndichishi ndakatengesa matamini sakasara nomasaka mangani sake pari hapasi rai ndoona kuti panenge pane kufikisana chete kunenge kwapo panenge pane kufikisana chokwadi chakangonaka mambozimboere futi kuti muzukuru wenyu kudare kwawoko akanga abudisa sheni rokupa mukadzi wekuti hachamu mambozimbo sake muzukuru wenyu tambuza kuti unoda mukadzi wako akati unoshuwa kuti muzukuru wenyu ada mukadzi wake stedi nozomutaura zvinoitwa nomukadzi nozvinoita mwana wenyu pane kakuwandirana mazoona pane kakuwandirana sake sitazviona kudhara asi hapasi chandichataura nokuti kana ukaona munhukadzi akutaurawo nyaya yekutsvina umwe mukadzi pakaipa pakaipa mungatotaurawo hapana chamungataurei taenda kutaurawo kuti ko kana mukadzi pamusoro ko kana pamba pamwe ndisiri kutenga usiku ndisiri kutenga mafuta ekubikisa chaiwo ndisiri kutenga mafuta ekuti mukadzi azore akatadze kushupika here kuoneka kudai sekupera kudai se utamutaura kudhara kuti hachada mukadzi ndonyaya iri kana tikataura kuti ngatienzanisei mwana ungaende namwe inoramba iripo akomana kana kuti utore bhageti nemanapukeni anohonyi iri mumba yedu musikadza kungoribvisa ukuisa panza vadiniti kuti mambo pamukagara pamba pamurai chokwadi uyaitenga sipo sipo yetenge irimo kana ndikatomubvunzawo muzukuru wangu 2 kg yese mabhayo esipo akatooma akaarima saka inini ndaitobatsirana nawo inini handisingatombogwadziwa kuti ndiitirweni kuti ndaingodzivisa kuti mwana yacho chimwana kuti saka ndaedza kubatsirana pandokuti imba iite se ivakike kana nanhasi kana paikatongokumusangana ini ndandorudo rwokuti imba ngaite se ngaivakike imba iyi mwana uya muchitaura muchiti pane hama yemukadzi yamakataurira ambuya vari pane kana amai vacho musangana ndakaona samenini wacho ndikati pindai mukati meimba yevanhu munyatsobatsira vana zvakanaamusangana kupasina muna yesu ndichokutaura vamwe chaukaiti maita enyama kasi pachinje ndatendowo amai amai vanogona uyu muzukuru wavo kasi vangaudzere amai vemwana kuti achimbopindai kumba munhukadzi kana vasingade kurorawo vaizvitaura here saka amai avo tokona kuona nerumwe rutivi kuti umwe mwana akaramba kudhara kasi amai avo vakaona mukana wekuudza hama yaamai ndaida kuti imba yemwana wedu ivakike mwana wangu rega ndizvinzwere tega amai vakambouya kwamurera ndafunga nyaya yezvechokwadi vakaona asi kuudzwa kwandikaitwa handina chandikaona kungoudzwa chete handina ndigonopinda bedroom mukwasha amakaudzwa inini hamuna muchaurwe mwana wenyu kuti ndomashoko akasangana nawo mumba mako inini kubva ndaudzwa takandofunga takabva tatongoenda kudarirwa sapo nyaya ndobva yangotaurwa yakadaro handina kuenda kumba kwamwana wangu nechemakazokwanisa kutaura muchigadziso mwana wenyu muchomubvunza semwana nokuti kana manzwa chinhu hazvifaniri kuperera ipapo kana kuti zvazvaenda kudai zvonzi hatichataura nemwana wangu nokuti zvataurika kudai tiri kuti isusu madzoka kudari saamai ndimamai saamai vomwana hamuna here nguva yamakazotora togara pasi nemwana wenyu muchitaura nyaya ndakataurawo naye muchisvika papi pamakaperera kubatwa kunzwa
ndakataura naye ndifunga tichibva padare ipapo zvekuti tiri vanhu tisingagarawo pamwe chete asi zuwero ndozuva randakagarawo naye pasi ndakamuonesawo asi adzokera kumbo kwake ndisingazozivo zvokumba kwake nokuti anege awira haana here kumbokutaurira nyaya redambudziko riri kumba kwake iyewo riri kukonzeresa nokuti pane zvimwe zvinhu zvichikonzeresa kuti zvinhu zviitike haana kukuudza imwe aiti sipo zvese zviri right zvese izvo haana kundidayira asi kutaura ndakangotaura kuti ndaudzwa nambuya vacho zvakadai zvakadai akati andazvinzwa mama achienda kugadzisana pari pandokanganisa. Alright, ramba yenyu muri baba. Uchuda murume wako here? Utsina uchachinja here? Utsina zvataurwa nambo yechokwadi vari kumakera havasi kumakaka. Wakambouya kakubatsira? Uya vakauya ndinofunganika kuti pamusoro pechengamiri. Vakauya zveshuwa mbuyavo. Nyaya inoitika pane murume wangu. Kufunga nambotaura kuti ane chikonzero chaanoita chekuti anoita kakahunike kekumpunyikidza kuti chakati auite. Kufunga ndakagara nevazukuru ini. Vazukuru vana vatete vandakagara navo. Even chivanzi chaicho chekumuka ndichiti ndida kutsvaira pachivanzi. Ndomuka ndichishaudzwa mamaplates unoda kusuka maplates. Kutsvina urikuitika urikukonzereswa nemurume wangu. Unoda kusuka maplates anotaura kuti tsugurudza mukati poto idzodzo ubikire poto ipi iyoyo. Nekuti adha mapoto akawanda. Baba mwana ndotanga ndasuka zvari kuita izvi zvokusuka maplates kutoti ndinokera ndoenda kwandikuda kuenda. Ndosukurudza zvari kutaura robika. Alright, handisida kuti ubhabhatidze chivi. Ndomuda kubhabhatidza chivi handisida izvozvo. Ndikandingokutaura samambo kuti aiwa munhu womukadzi anozikanwa noutsvindi. Azikanwa pakati pako naamai vako. Ava ndamai vako pa. Amaita sei mwana uyu? Ari sei? Ari right. Wenyu naiye masiyana. Masiyana nei? Ndineganda rangu ndozorowa mafuta. Mukuregerera mwana wenyu. Mukuregerera mwana wenyu. Nokuti iwo kamai maonera mukuvaita temu. Vari kuoneka mai kuti wakubuda mubhodhoro rinogezwa. Mafuta ari kuzora akanaka. Kana maenda kumwana wenyu madairidzi kudarira masabhuku. Taurai kachokwadi. Akasingapiwa mari. Ndizvo zvatatoda kugadzirisa. Shamari uchida mukadzi wako. Unomuda. Unotora 10 bags dzoke pamba. Musi wa18 unozvika chapuku ndadzora 10 bags maane 15. Unozvitaura? Tapedzera newe. Amaisiya kudhodha unaona. Azviite. Wanzwa? Tengerwa sipo. Ukupa mukadzi mari. Unopa here mari. Unomupa mari. Unopiwa mari namai. Akatengesa chibasa pakugama namai. Ndikupa mari pantuno yane mari ero kuti madzimai atinonge mari. Saka uri kuwashandisa kuwakura mari. Pakutanga pandikaendaka ndakanyatsoona kuti zvavo zvaifamba kwanga kuri kuti vanhu vaida kugadziriswa zvavoga asi ndanga ndisina kuona pane dambudziko ndakapagara inini ndichivabatsira basa vachiwirirana zvakanaka iyo nyaya iyo ndenge tichivayananisa chididi vachiwirirana nofunga iye zvino kuti atengese chibage pane fixers ndinge yapa yangataura chokwadi uchitanga achida mukadzi wake aitengesa chibage chese. Sungai baita basi. Vachipani. Vachipani. Musikana uyu. Asina sipo. Anchaita ukwero. Anozoona. Anozoona.
Sango ripi? Sango rokupi? Amai, makapuwa munda munopuwa miti. Mukutoisa murumoyo matomba musha imwe ngatizogira wano. But anyway taura hii. Alright. Amna kumbashirara. Atete wapi? Atete angazi baba wake mkwashi. Vari pano here kana Vasi pano. Maita zvenyaya bese chokwadi takuziva iyo uyo haasi kugona kungochengeta mukadzi wake utsvina unouya kuti musachengetwa zvakanaka udzvanyiriri shamai swa 18 tungokupa 2 weeks swa 18 inoitwa 10 bags wodzorera mumba unotenga gorosari wanotenga iwe uri kutenga mukadzi wako woisa mumba unomugezesa magezesera geza nemukadzi wako Rosari rake ngari wande sipo nemafuta. Woona kuti ageza zvauri kuda iwe. Swa 18 notudza kuti aiwa mukadzi wangu akugeza. Ko iyi haisi secret. Kana kutora kuona akapenekera kupika Yati chena unotora mukana kana wanga usingageze naye chena unogeza naye. Wogeza naye musembaka. Toona kuti pahwanoita hachinje here manzwa mai uzovaunzikisa tsitsi mwana nguko botenda miri iwe kana warima shamwari anokugawo mari wendotengera vana unotengera vanasikana hembe chiendai kumbasisi ari kuisa mbudzi dzake mbiri unainadzo kudaro kunogona kuti unaine mari ndokuti awanawo mari yesipo pamari yavo zvamuripa iyo muisirei uyu mupana uyu muisirei $35 pambudzi tikamuisa 50 yedara haiwe 35 pambudzi $70 owanaimuswa 18 kana waishaya unova neimwe usikupa mukadzi wako mabhenji pamuchitudza kuti menye kufamba sei kekupedzisira Mr. X siyana nedemo remember garden ini ko uni kutengesere sumuka imene mudzoka msa 18 andika usareke kudzoka ino kuti ndiri namo kai chendi tarisambira wako akuedza kuti mukadzi akuchengetwa nate zvakawanda ichoka saizvizvo aisweka aratidzike